pamusoro imamo pamusoro redare ndauya nenyaya yakamhangarwa naMcDonald Maponga akabatana naNyaradzo Dzingira vachimhangarira Timothy Munemo. Panyaya imwe chete iyoyo vachimhangarira Edward Gumboreshumba. Panyaya imwe chete iyoyo vamhangarira Edward Gumboreshumba, Timothy Munemo, George Munemo naTatenda Rusina Hama. Vese ndevemamunemo village. Iri nhau yekuigwa kwemutoro pamunda pavo ndiyo nhau yavari kupomera vanhu vese vakuvariga mutoro pamunda pavo. Ndichakumbirawo pamhan'ari McDonald Maponga naNyaradzo Dzingira sunzai makwerudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Pandichati McDonald Nyaradzo otaura zita rako. Ini McDonald Maponga. Ini McDonald Maponga. Nyaradzo Dzingira. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Zvese zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Isai maoko pasi. Ndakumbirawo vamhangarirwa vanova Edward Gumboreshumba, Timothy Munemo, George Munemo naTatenda Rusina Hama mosimudza maoko mese erudyi motedzera zvandichataura mumashure. Pandichati George Munemo vamwe munotaura mazita enyu. Ini George Munemo ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Zvakanaka ichisai maoko pasi. Ndokumbirawo pakati paMcDonald naNyaradzo ari kutanga kutaura atsanangure zvizere kare vakagara pasi chasakisa kuti munge muchimhangarira murimi. Izwi rakasimukira. Pamusoro vedare ini Nyaradzo Dzingira musi wechitatu achina musoro mekunge musha medu maita rufu romurume wanga auya musha medu ane 6 months chete agara pamusha. Ini ndakaenda kunorara pamba panhama nokuti papasina kana kupa musha wanga achida ndogara padhuze navo zvakanyanya kupfuura vamwe vese. Vachitobva pamba pakafiwa vanhu takasvika pamba pangu then vozosvika pane dzimwe dzimba. Ndakatoenda kunhamo ndokwandakatora asi ndakangowana ndirini chete wanga aripo nemusha isi vanga vasipo. Saka ndakati ndichikurukura nevanhu vaivafirwa ndokubvunza kuti saka mufi ari kuvigwa pano here kana kuti kanzi aiwa vanasabhubva bva pano dzadza kumapasiti 9 manje manje tawirirana vati ari kuvigwa pano asi achavigwa vakanongedzera nedirection rokusha kwana sabo ndoko vakandinongedzerera ndokubva tangoti zvakanaka ndobva tararama kusai timunga chienda kumba kwangu. Ndakazoti kuma8 dzemangwanani ndakaona vana sabo vachipfuura nepamba pangu vachienda kumba kwomukoma wangu wakashayika nemurume wake maiguru vanova maiguru mukoma womurume wangu ndobva vadzoka futi nepamba pangu vari vega vana sabo. Ketatu ndakazoona vana sabo vaakufamba nevanhu vaivafirwa vachidzokera kumakuva ekumba kwedu aya. Ndakangofunga kuti chii chakuitika vanhu vauda kuka. Saka handina kutanga ndataura ndisati ndadzokera panhamo. Ndakadzokerazve panhamo nokundotaura nevanhu vaiva ndamborara navo tarara pamwe chete ndobva ndati zvoni iri kuenderera mberi here bheri yao ndiri kubuda ndiri kuenda kuti chokwadi ndaenda kutaura chikanzi aiwa ichokwadi bheri yakutaura mberi asi tachinjirwa kukuviga mufi tapuwa kudhuze kumba kwasekretari kunova ndokumba kwedu ndokunogara kudhuze kumba kwasekretari. Ndakabva ndaziva kuti kumakuva kwedu ndokwakunovigwa chii munhu. Saka pakuseni papaka pane network ndakafonera muramu wangu ndikati bani maki mamovements andaona munhu yakuda kuvigwa asi ndabvunza ndave nechokwadi chokuti munhu akuda kuvigwa kumba kwedu. Vamudiki vanga vane zvavanga vachiita kuchikoro vakune function yanga iri kupuraimari vakazouyawo late
kubva ipo Bamutiki ndo vakazofamba kuti vataure nanaSabhuku. Ndingati Bamutiki vachitaura kuti pavakazobva nanaSabhuku chii chakaitika, vakazoenda kwaanaSabhuku vatorawo baba kuti vanzwisise zvandakanda vaudza kuti chokwadi here. pamusoro ichangamiro musoro idare inini ndaudzwa naamai guru kuti ndo danho ratorwa ana Mwendamberi kuti vavige mutorwa musha medu. Ndakabva kwandanga ndiri kuchikoro kupuraimari ndakauya ndikasvikoona baba vari padivi pangu. Ndakaudza kuti baba, ana Mwendamberi vanga vakudzai here kuti ndo danho ravaita sei ravatora rekuti vavige usine hama muyadhi medu. Baba wakati hapana zvavanoziva. Kati asi pane rimwe dare rakugarwa here risiri raSabhuku nekomiti yake rinoita madecision. Inini nditoriwo vice secretary mudare raSabhuku, asi handina zvandakataurirwa nezvenyaya iyoyi. Ndakatora baba tikaenda kumba kwaSabhuku tikanoudza kuti zvamuri kuda kuita zvekuti muvige mutorwa uyu musha medu hatisi kuwirirana nazvo. Zvafamba sei? Sabhuku vakatipindura vakati hazvazvo zvapasa izvozvo. Asi pakazouya vanin'ina vavo vakataura vakati zvatatodhisaidha ndizvozvo, munhu anotovigwa mangwana kupi nekuti iro ragara ranga riri graveyard. Chashamise chii? Pakavigwa Christina wekwaZindoga, pakavigwa Paul wekwa anova mwana wavo. Saka tinongoenderera mberi tichimuviga. Tikati vanhu ivava vakavigwa mukoma vasati vaita sei, vasati vagarapo. Akatozovigwa vagarapo mukadzi waPeter anova munin'ina wavo. Vatokumbira kuna mukoma kuti tokumbirawo kuti tivige muramo wedu. Sekuwirirana akabva avigwa mugore ra1995. Kubvira ipapo kusvika pari zvino hapana mutorwa akazinga avigwa ipapo. Graveyard yanga yangoshandiswa nesu chete isusu kwamaponga. Dzinova 30 years. Tichitarisa zvakare munharaunda medu imo mune vatorwa vakatongofa asi havana kuuya pagraveyard ivapo. Kunewo kwachidoko vanasikana vavo 3 naivo baba wacho chidoko neanonzi Manuzvifo. Koti Makombe Samuel, mukadzi wake akashaya ari mwana wakanonzi Precious. Kozoti wapiri kuna anonzi Robi mwana wavo akashaya asi haana kuuya kugraveyard ikoko. Tichida kuti maSabhuku anga aripo anga achitorespecta kuti iyadhi yemunhu. Saka ndofunga muri kunzwa zvekutsanangurwa Sabhuku Edward Kumboreshungu. Munoti kudini nezvekutsanangurwa navakwamaponga? Pamusoro imambo wangu, pamusoro vedare mese, ndofunga tapika kuti tisanyepere dare chinova chitakakosha. Zvinonetsa ndezvekuti asi unoona mumwe munhu otanga kunyepa zvinova zvisirizvo. Panzvimbo apa isu tichiviga munhu wokutanga pakafa mwana wamai kwakakomarara, ada kunzi aende uko kugraveyard yedu uko. Tikati kwete, mutorwa ngaaende pake wega. Ndobva avigwa ipapo riri sango. Ndobva pauya mwana wedu Paul akaurayiwa muhondo. Saka kuti aende uko pakaonekwa kuti nguva yacho yange isina kumira zvakanaka. Ndokubva tamuviga ipapo. Right. Zvadaro akauya Daniel Maponga kuna Mudhara Joni achikumbira pekuvaka. Ndokubva anzi
apa pauri kudaiwa pane makuva unozoita sei nemakuva? Akati aiwa ndinogara zvangu handivake kudhuze nei nemakuva. Amai vaDhanieri vakamuti wadireiko kunogara kumakuva? Ukaona pane guva ziva kuti pachava nerimwe. Akati aiwa hazvina mhosva, hazvina mhosva. Pakazofa mwana wemudzimai wemunin'ina, takaendazve tikanomuviga ipapo. Zvavari kuti vakakumbira, kopesa apa taikumbira nezvapakanga pasinai vana. Taingoviga sekuviga kwatakaita vamwe vesa. Zvadaro kwakazofa wekwava netwaitwa Virginia. Amaponga pachavo vakauya vasekuru muzukuru wenyasha. Saka ndandamufunga kuti ndise papi pane makuvenyu apa. Ajojo vakatidedza tikataurana hapana, hatina kurambana, tikura kuzviramba. Tikati aiwa mumusha vigai zvenyu. Ndokuviga kwavakaita. Izvi zvavari kuti 30 years pasati pavigwa mumwe munhu. Munoziva munhu akafa anongoti ndikuda kuti mwana wangu awiswa apa, ndikuda kuti mwana wangu awiswa apa. Alright, kana pasina afa ari kuenda ipapo handii rake redu ratinaro. Alright, congratulations. Panzi mufi paitika rufuru. Pakatsanangurwa pachinzi munhu ari kundovigwa kumakuva ekwaMunemo. Ndokubva zvazochinja. Ndokubva mazoti zvachinja kuenda kwaMaponga. Ichokwadi here? Kwete, hachisi chokwadi ichocho. Hachisi chokwadi. Mareverwa nema. Nokuti kana takamira ipo patakaviga pacho ipapo, tiri maMunemo. Ndizvozvo, ndikuti kumakuva kwakamhinga kwasarudzwa pekutanga. Ndo kwakazoigwa munhu here kana kuti pakazova neshanduko? Hapana shanduko yakaitwa. Hapana shanduko. Asi ndipapo pakangorongwa ipapo ndipapo. Ndobva zvanzi ko chakasakisa kuti musarudze kuviga mufi kumakuva ekwaMaponga idanho ripi ravakaita kuti musarudze kudaro? Imi musina kunge makurukura nevekwaMaponga mukanzwanana? Uyezve vari kuti makadhisaidha musina kana kumbogara pasi nekomiti. Ndokunzwa kwandaita, ichokwadi? Komiti vaivepo vekomiti. Kove kwaMaponga vaive varipo here? Dai mukazi pamusoro emapo. Dai mukaziva matukiro akasvikondiita pamba. Haana kuratidza kuti ndiye sekiritari wangu. Kuuya kwavakaita pamba pasati pambocherwa gomba. Havana kuswotsananguro zvinoratidza kuti taenda pamba pasago kana kuti pemuridzi wepari pano. Vakataura mazwi ekuti ndakatozoguma ndagumbuka. Ndikati hona iwe, inini pano pandiri ndopandakasiyiwa naMunemo. Ndiri pano, ndakaberekerwa pano. Mazwi amuri kundiudza handisi kuona kuti tinogona kufambidzana tikavakidzana tikagarisana zvakanaka. Alright, tumeenda mbele. Chaunza Gakava machinzwisisa here mwenda mbele. Tokuti takazocherera takaronga pasina iwe kwaMaponga aripo. Ngatinyatsotaririsai kuti chazotisvitsa patiri nhasi chii. Amini mabo ndikabatsiro. Taurai mwenda mbele. Ichokwadi sekutsaura sekubvunza kwamurikuita murikubvunza zvinhu zvakanaka. Hatina kumbotarisira Gakava semazuva ese. Takagara pasi tikatotarisa kuseri kuti tikada pazvinhu zvakaitwa izvi. Ndikubate muromo. Hanzi chaunza Gakava chii machiona here? Gakava yengu rakazovapo asi takangotose musha tiri kuronga. Asi chinhu chacho machiona here? Ndobvunzo wamama. Chaunza Gakava chii? Ile chakaunza Gakava rufu rwemutorwa rwakaitika musha. Torwa
Umaviga munzvimbo mani parikugara mumwe munhu ndopamusitsanangurira mambo ipapo kuti kana mabata kuti chaunza gakava chii. Ichocho chochokwadi mambo kuti chaunza gakava mutorwa atakaviga mumusha. Zvokuratidzwa kuti dai anga ari kwamunemo avigwa paisaita gakava ndizvoka. Ipapo regai ndikubatsire mambo. Nzvimbo iyoyi sematsanangura avaita 1974 ndopakatanga kuikwa mutorwa. 77 mukomana wokupfurwa takamuika ipapo. 95 amai ava vatiri kutaura ava muroora takamuisa ipapo. Mwena mberi manzwa paitaura amai apa vataura hanzi uyu rusina hama uyu ane 6 months achigara mumusha medu mapanzwa zvorova kuti haasi mugaro wemumusha menyu kwavo munhu akauya mukamupa nzvimbo in less than 6 months ndokubva azoshayika ndokubva mamuviga. Zviri kutidzorera kumashure pekuti magariro akaita ane vamwe vasiri kufara nazvo mumusha handizvo nekuti dai kugara kwaakaita munhu uyu vanhu vese vachifara mumusha dai tisipo tisina gakava. Kugara kwakaita uyu rusina hama uyu zvoreva kuti pane vasiri kufara nazvo mumusha. Ipapo chakamiri tinopatenda kutaura kwamukuita nokuti iyeyo rusina hama iva ine chiso chakati tochisiva asi patakasuma nhau iyi takatotarisana tikaona kuti nematsanangura avaita zvakanaka ati rusina hama chiso chake hamuchizivi saka makatendera sei kuti munhu ane chiso chamusingatozivi anovigwa mumusha menyu? chikumbiro chakauya chakanga chakadaizvi baba avainakakuvaona asi takangozwa kuti vakarwara nguva yakareba. Varwara nguva yakareba vemhuri vakanga varipo madzimai akanga aripo vakatsanangura vakati hatisina kana chouviri chokuti tingadi tikukumbira kwamuri sabhuku. Tikadezova rikumhiri tikagara pasi tobva taonesana kuti nyaya iyi zvayadai toita sei. Tobva tadzokera paipaye patakanga taiti ndepevatorwa pagraveyard iyoyo ndobva takangodzokera tese nechisungo chatakabweke taita 95 kudzorerei pautungamiriri hwemusha hunonzi sabhuku. Sabhuku kana ari mumusha ari kutungamirira mhuri. Sabhuku anotungamirira mhuri yaanoziva here kana kuti yasingazivi? Anotungamirira mhuri yese. Aiwa ndauti yaanoziva here kana kuti yasingazivi? Anotungamirira mhuri yaanoziva, mhuri yaagara nayo kureva kuti anoiziva ndo matimimi baba ava chiso chavo hamuchizivi handiti zvoreva kuti mumusha menyu mune zviri kuitika mumusha menyu zvisiri kuzivikanwa nasabhuku zvisiri kugamuchirwa nevamwe vemusha. Kutungamirira musha kunotarisirwa pamutemo kuti sabhuku agare musangano mwedzi nemwedzi yatinoti village assembly. Sabhuku vachigamuchira zvichemo kubva kumhuri, sabhuku vachiziva zviri kuitika mumusha wese, sabhuku vachitura mashoko ezviri kutarisirwa namambo, zviri kutarisirwa nehurumende, kukurudzira budiriro mumusha, kugara zvakanaka nekuyanana. Musangano uyu unokurudzirwa kuti uitwe mwedzi nemwedzi handiti zvoreva kuti kana munhu uyu agara mwedzi inokwana mitanhatu mambo vari kutarisira kuti pane misangano inokwana mitanhatu yamakagara mumusha yaitarisirwa kuti munhu uyu avepo pamusangano iwoyo kana kuti sabhuku vapiwe update yekuti mumusha mune urwere handizvo. Saka kana pakasvika 6 months misangano iyi ichigarwa shoko reurwere iri risina kusvika kuna sabhuku chii chiri kuitika? Pari kuitwa basa nasabhuku here apa? Pasabhuku havasi kuita basa ravo. Musangano rugaro here rutusha panza hapana musangano rugaro nokuti kana tiri mumusha watoti munemo village imhuri inofanira kudya mundiro imwe chete. Baba vemhuri iyoyo ndisabhuku munemo handiti vanoziva kuti mhuri yangu yadyei, mhuri yangu yakagara zvakanaka here mumusha, ndiri kuvaziva here vari mumusha mangu vese.
nematambudziko avo ndiri kuaziva here? Pane gakava rinoda sabhuku kuti ndisvikepo, ringave nemuganhu, ringave nekutadza kutaudzana nezvimwe zvakadaro handiti. Saka mimwedzi 3 yadarika iyi zvikureva kuti hapana musangano wakagarwa mumusha uchizivisa sabhuku nekomiti yavo mamiriro akaita zvinhu mumusha. Ipapo sabhuku mune mhosva pamusoro imamo hanambokutidairai. Ipapo sabhuku mune mhosva ipapapo. Ngatizivei basa redu, toriita basa iroro nenguva, tichiriita nguva nenguva. Chikonzero chakaita kuti mitemo yakadai iiswe, hurumende yakazviziva kuti mumusha umu mune zvakawanda zvinoitika. Saka vanhu tikaonana nguva nenguva tasimbisa chinonzi community, tasimbisa ukama hwedu semusha. Ende ruremekedzo rwemutungamiriri wemusha runowedzerwa nekuti pane ukama huri kusimba pakati pevagari vemusha nezvose zviri kuitika mumusha. Kugara kwemunhu uyu anonzi rusina hama uyu kuri kuratidza kuti munhu uyu akagara zvichida kunana June July last year. Mushure mekunge ndaramba kuti handina nzvimbo dziri kuramba dzichivakwa dzichipiwa vanhu kuti vagare, handiti. Asi mimi makaenderera mberi ndobva mazvitendera kuti munhu ngaavake ngaagare mumusha. Zviri kurevei zvinezvi? ndambopindura ipapo mambo. Pindurani kuuya kwemunhu womu ndakamuona achirwara, kuuya kwake nenguva yaakauya, kana mari yekunzi sabhuka handina kuiona, handina kusvika nemumaoko mangu. Dai zvakasvika nemandirika ndofunga dai ndakaramba nyaya iyo. Wenda mberi. Saka munhu uyu haasi kugara mumusha menyu. Chekutanga kugara kwake mambo vakakuramba, handiti. Mambo vakati handisi kuzvida zvinhu izvi, ngazvimire. Ndobva matendera kuti munhu auye kuzogara. Imi muri miziso ramambo rinofanira kuenforsa zvinenge zvataurwa namambo. Pamunogara musangano yenyu yeyeka muri kutaura shoko rabva kuna mambo, shoko rabva muhurumende, shoko rabva mugoromonzi, mashoko ese iwayo, handiti. Shoko rabva kuna vagwindi, shoko rabva kumakansera, shoko rabva kuagritex, shoko rabva kuzvikoro, ndomashoko arikutakurwa nasabhuku vachienda nawo musangano wemusha, kuitira kuti shoko pariri kubva kumusoro-soro rinosvika kumagrassroots, kune munhu wekupedzisirese, handiti. Ndakataura kubva muna January wa2025 kuti ngatiregerei kutendera vanhu vatakatengesera kuti varambe vachivaka mumisha, nekuti chinhu chatiri kuita chimwe chete chinonzi kuparadza nhaka yemhuri. But nyangwe ndataura mashoko iwayo, muri kuramba muchienderera mberi muchitendera vanhu kuti varambe vachivaka vachigara mumusha menyu. Handizivi kuti zviri kurevei panhaka izvi. Zvoreva kuti ndina sabhuku ari kubatsirana nevanhu gare vemumusha kuparadza nhaka yevana. Ndozvazviri kundiudza. Mwenda mberi. Izvi zvakadai izvi ndo zvandakagara ndaramba kubva pekutanga izvi. Ndikagara nemupasi ndikati zvinhu zvakadai izvi ngazvimiswe, handisi kuzvida. Ndikatomba kuteedzai ndikakutsurai ndikamwena mberi. Ndaenda pakati pane zvakati zvikuitika, pakati pane zvikuitika, pakati pane zvikuitika. Zvine izvozvo zvese ngazvimire mwenda mberi. Ende ndakatonyatsira a direct phone call ndega. Toenda panhau yenhamo iyi. Nhamo iyi yakasvika kwandiri ichikurukurwa nezvayo. Ndikatumira mupurisa wangu ndikati nyora tsamba uudze kuna sabhuku munemo kuti zvanzi namambo munhu iyeye ngaanovigwa kumusha kwake. Handina here kuzviita mwena mberi? Ndakazviita. Zvanzi namambo munhu iyeye ngaanovigwa chii? Kumusha kwake. Ndokubva mauya ndakaswera ndiri busy ndiri meeting ndisingadai ndaitove mudare futi ndichitotonga nyaya kumwewo. Ndisingadai foni apa ndava instruction kuna vagwindi kuti udza vamunemo kuti tipodze gakava mumusha mavo, mumusha mamunemo ndoziva muchigara muine noise. Handisi kuda noise ichatanga futi mumusha mamunemo nekuti maviga mutorwa mumusha umu. Saka munhu uyu ngaabude mumusha umu kuti musha uyu ugare zvakanaka. Ndikaudza vagwindi udzai vamunemo izvozvo. Ndakatozopedzera ndatoti ndaitovaina vasanyika mafoni awanda. Ngatimboite break ndimbodaira mafoni. Something is wrong kumba. Ndikanditese hati break idare ndidaire mafoni. Takabreka dare ndikabudisa vanhu.
kuti ndikwanise kuita mafoni ekukufonerai. Zvishona mandakufonerai mwenda mberi. Munhu ngaaende anovigwa chii kwaakabva kumusha kwake. Nekuti mumusha menyu mwagara munoita gakava rinonetsa. Nanhasi ndine gakava randinaro rikuramba richinditemesa musoro kuti ndoitei. Randakatokukumbirai mwenda mberi kuti mwenda mberi ndoda kukuonai mese rongai zuva tuye tikurukure. Handiti shoko rangu navabvindiraiti handisi kuda kuramba ndichiona gakava. Semutungamiriri ibasa rangu kuti ndione kuti ndapodza gakava rekusawirirana risaenderere mberi. Apa ndakatoona sekuti panoita kuti gakava rirambe richienderera mberi apa. Saka ndikasike kupa dzimirira pacho. Ndataura shoko kwamuri mwenda mberi kuti munhu uyu ngaadzokere kwaakabva. Makazofona paya mukati amurehwa ndatosvika munhu atoviko. Ndokubva ndati saka taitongotambisa nguva dzedu kukurukuraka nekuti taikurukura gomba richicherwa. Saka inini mama ndibvunzirei makadii kugara mangoita makanyarara. Nekuti chamaitongoda kwanguri kuda kunzwa rurimi rwamambo asi imi maiendera mberi muchiita zvamuri kuita. Chikonzero chandaizviitira ndakuudzai. Chikonzero chakaita kuti rusina hama uye mumusha menyu misikanzwa yenyu. Zvokuti dai makagara mangoteerera izvira mambo kubva pekutanga rusina hama asina kuuya mumusha menyu. Dai tisipo pano, dai gakava iri risipo iri. Saka misikanzwa yenyu iri kutendera rusina hama yakamboudzwa nani mumusha. Pamusoro mambo. Inini ndaiziva Tokumo ndiye ndakambodzwa nezvake ndisati ndatombosapo. Zveuyu rusina hama kawo ndina kutombonzwa nezvake. Ndakatozongonzwa imba kunzi pane munhu akatengapo. Alright, ipapo paurwere ipapa ndakatobvunza weni munhu uyu zvakafamba sei akaombera mambo here? Unoda ndiombera kuparadza nhaka. Zvikanzi handizwiro rero kushandiswa zvisiri izvo. Handiomberwe kuparadza nhaka. Nokuti ndakatouya kuti ndidzivirire nhaka. Handiombererwe kuparadza chandakanzichengeta. Izvo zvazviite izvozvo. Vanhu ngavarege ngavanzwisise kuti basa ramambo nderei. Handiti basa ramambo nderekudzivirira nhaka. Saka handiomberwe kuparadza chandakanzichengeta. Mazvinzwa? Saka musazoudza vanhu kuti enda unoombera kuna mambo kuti utenderwe kuvaka. Handizvo. Chauri kuda chacho ichocho ndo chandinofanira kuchengeta kuti chisatambiswe. Saka usandiombere kuti hanzi undiparadze chandakanzi ndichengeta. Handiite izvozvo. Rangu basa nderekudzichengeta nhaka iyi. Saka ndinoichengeta neshanje. Saka handidi kuomberwa pasiripo. Kana uchiomberwa uri kutendwa handiti. Saka ndinotendwa kuparadza nhaka. Vanhu ngavarege kuisa ngavanzwisise mazwi avanotaura kuti ari kurevei, implication yavo ndeyei. Kwete kuti mazwi anongotaurwa izivi vanhu vanongoita sekunakidzwa. Uyu rusina hama wekwavo ndatakatengeserwa nani rusina hama. Pamusoro yechangamira ivedaro rusina hama akatengeserwa naTokumo Maurukira. Akatengeserwa nani? naTokumo Maurukira. Inini pandakapiwa zita risina hama kuti ndiise mubhuku naDelete sabhuku vakanga varipo. Tokumo Maurukira ari kupi? Vakanga vasati vasa. Ngati Tokumo Maurukira ari kupi? Tokumo Maurukira. Kwamaurukira ndikwacho kubvunza. Saka mandakandawana. Ari kupi Tokumo Maurukira? Ndinonzwa ndokuda kwachikubvunza. Saka akauya kuzotengesa ivhu kwamunemo chirudzivo. Muri kundinyepera mwenda mberi, taurai chokwadi. Ndiana Tokumo akabva uko kunotengesa ivhu rekuko. Hai michiko ichocho nhai mimi. Tokumo akazotengesera rusina hama. Tokumo anga atengeserwa naJoji Munyika. Saka ndimi wakare kana mwenda mberi makatengesa. Handizvo. Mukona kupinda kuita chipfukuto. Mama Dhara imimi kani. Dhara imimi makarwa hondo imimi. Handiti makarwa hondo yekuti Bosi, kana takarwa vanhu munhu akarwa hondo yechimurenga kudzivirira nyika kuti isapambwe haaite zvandikuona izvi. Izvi zvatiri kuita izvi izvi tikutengesa nyika kechipiri izvi. Dai hondo tairwa tichiita zvinhu zvakadai sonyika dai takasununguka. Munhu ari kubva kune mumwe musha uko ndiye ari kuzotengesa musha kwamunemo. Ana munemo wacho havapo here apa.
basa rasabhuku munemo ndiri kudzivirira musha wamunemo. Handiti kusatendera mhandu kuti dziuye kuzoparadza musha, but mavatendera kuti vauye kuzoparadza just because uda kupiwa $100 $200 nhaka iri kuparara. Munguva yehondo paive neizwi rekunzi mutengesi, ndimi maigara muchitaura mazita evanhu vakafanana wamaiti aipiswa nemapurasitiki, muchitaura imimi muchiti aipiswa nemapurasitiki nenyaya yeutengesi. Handiti saka apa zvasiyana here? Tatendeuka papi apa patatendeuka apa zuro uno pazvakaitwa pese ndakatengesa ndatombopoe but chinonzi musha chisungo ndo musha. Zvisungo zvemusha hazvina anofanira kuzvisunungura. Zvisungo zvemusha zvinofanira kuremekedzwa nemwana wese wemusha, ndokuti titi musha. This person anonzi Tokumondo kumuda pano izvozvo ndikakuti tsvagai hamuwani ile ndibharonzi rakangouya kumusha mei ndikatotenderera musha mamuneme imomo vakawanda vakatsveterwa nethe same Tokumowo vakatengeserwa ivo. Saka nhaka yekuparadzwa nani? Isusu vacho varidzi vemusha tiri kupi nhaka ichiparara kudai? Taurai kuenda mberi mukona ndikuda kuti ivo ava vakatengeserana nevava vakatengeserana komiti nasabhuku vakatengeserana nasabhuku akashaya. Saka zvese zvakaitwa sabhuku akashaya pakaitwa nyaya yese nevakudatsvaga kuhwanda nawo. Handiti kana mukabvunza kana mukabvunza iyo kuti pavakazonza vakanhingirika vakatotaurira kuti tsika dzedu hadzititendere kunongedzera guva tichiri pamusha. Sambe musha akaenda pavakabvunza akati saka ndati musha unotungamirirwa nechisungo. Ngatirege kunongedzera guva tichipa mhosva kuguva. Harina mhosva iyi. Chisungo chemusha ndo chinotonga musha. Handizivi kuti wakaenda vacho ndo vakaisa chisungo chekuti ngatitengesei musha here. Yeukai makore mashure musha muchitungamirirwa naJojo mamakadii musha aJojo handovaive sabhuku mamakamira sei yemaJojo achitungamirirwa. Saka chisungo chaiva naJojo panguva iyoyo achichengeta nhaka yevana nevazukuru vavo chazosunungurwa nani? Achisunungura ndiani? Kuti aJojo zvamaichengeta zvezvi takuzviparadza. Irusina hama ngabve musha wamunemo ngadzokere kwakabva. Nevamwe vese vamurikutengesera vamurikutendera kwavaka ngavabude mamunemo. Ndakati pakatengeswa pasina kuvakwa hapasi kuvakwa. Simple. Ende shoko rangu randakataura kubva ndikutanga nanhasi ndo randiri kutaura. Ndicharamba ndiri taura kusvikira amen. Iro rinofanira kuremekedzwa sezvariri nekuti ndati basa rangu ndakanzi yauchengete nhaka yedu vasha yauchengete nhaka yemadzisekuru ine mhuri irimo, kwete zvamakundiitira izvo kuti munokutsvaga wese angouya unosara wamusha iro. Point yangu yandakataura kuti kutanga I just have to be consistent. I'm sorry about it. Uyu haana mvume yekugara mumusha. Nokuti kana mauya kwamambo sezvizvika ndofanira ndichitomuziva. Ndofanira ndine mapepa ake akakwana ekuti akatenderwa kugara mumusha mamunemo. Saka for the sake yekuti haana mapepa ake haapo handikwanisi kumugamuchira. Zvakafanira kunditi pfunda nyuchi mukanwa zvakuri kunditisa izvo. Ndopera kurumwa ndini. Handikwanisi kufunda nyuchi. Uyu rusina hama uyu handina kana chake chandinacho chinonditendera kuti ndimugamuchire kumusha mamunemo. Taura zvoda ndakadira varusina hama patakamutenga stendi takabvisa mari kuna sekretary wangu aipo musuwa chivo tikanyorwa munhu. I'm sorry kuti chamakanobvisira mari hachitengeswe. Ndati I'm sorry kuti chamakanobvisira mari muchitenga hachitengeswe. Hachitengeswe chamakatenga ichocho. Kana muine kwamakatenderwa kuchitenga ndiunzire tsamba yacho yakakutendera kuchitenga. Hachitengeswe chamakatenga ichocho icho. Kunyange makatengesa ndosaka ndataura ndikati dzokerai pazero. Nekuti chamakatenga hachitengeswe hachipo. Makatengeserwa ivhu risingatengeswe.
ende chechipiri imimi vana rusina hama imimi munofanira ripai mombe kunoikwa maponga nemunhu wenyu wamakaviga mumusha mavo. Pamusoro changa pakutanga takakumbira tichisvika kugoba kwedu. Ndati ripai vanhu vekwamaponga nemunhu wenyu wamakaviga mumusha mavo. Kana matama mazoenda kwamuda kuenda mazodzoka papai after kana makore 5 muzvitaura munoda kutakura guva rei. Pane zvinhu hamukwanisi kuchera guva iroro. Zvadaro zvamaudzwa izvozvi uyu anonzi matomuna Jose ari kupiwa akatengesa mati akatengesera Topmond yani akatengesera Topmond yani ari kupi Joseph ndiri Mwenye tayari tumemtoa kutana. Zungumzia statement ya mata mimi pamusoro chemwani kuuya kwaTopmond akatengeserwa George Mlemondo saka baba wako wotore orba kuba baba ndo vakatengesa ndanipo pasepa pamusoro imambo akauya kumba kwangu naTopmond ndakamurambidza ndikati usatengese nzvimbo iyoyo uona munin'ina une munin'ina nzvimbo yasara ndiyo iyoyi ini ndakamurambidza ndinoipa mombe yako kwamambewo yekutengesa ivho ravo utsvandara iwewe yako mombe kwamama ava vanobvisa mombe kwamaponga yeguva ravo iroro sabhumunemo mazwa mataura tikwatenga mama nokuti imoma munemo macho tikatakata nokuti mumwe hasisina kana futi kuda achitasasiri kwema nekutengeswa hapanapo kuti unosvingira mbudzi nyaya iyo ndakati tichiitaura yega yaita marwo tikutenda zvirevu chakadii nokuti kana tikatazama maponga mune masemitari 5 arimo hapana semitari chainonzi ndo semitari pane 5 masemitari izwi ravakamataura musume mukati zvavaitwa izvo ngazviperi itai semitari rimwe chete isabhumunemo ndikupa yemwedzi waFebruary uno kusvikira first week raMarch mufanenge magara pasi in full control yemusha wenyu makuziva vana vari mumusha menyu vese kuti ndevanani pari kuvakwa pese mumusha munemo ngapamire kuvakwa hazvinei kuti pari pawindow level pari pastage ipi ndati ngapamire as long as munhu iye asiri mwana womenyu ngapamire hapana kana story zvokuti ndakazoombera mambo ndakazobhadhara sabhuku matunyaya hatuna basa izvozvo ngati ngapamire kuvakwa ngapamire kuvakwa panhipapo mbumira yekutambira tumastories tokunzi ndakazoombera mambo ndatumapa vaomberwe kuparadza nhaka yavakanzovachengeta ende musauye kwanditi muchinditi mambo mombe yekukuombera aiwa kundiombera kuda kuparadza nhaka yevaredzi pamusoro ndachikumbira kumbotaura ndachikumbira kubvunza kuti ko nhau yekuti mumunda munguma wangu mangoramba kumbotaurwa kuti ndomagraveyard ndizvo zvazvava here chandataurira kuti sabhuku ndikukupai 1 month yokugadzisa nyaya yemusha menyu kuti muve above the situation ndo imwe yenyaya dzacho iyoyo yemakuva ekwamaponga nekuti muchagara musangano wemusha menyu mowirirana kuti kwamaponga ngakuve ne1 graveyard kwamunemo kuita 1 graveyard ndinenge ndatokuretsirai chaizvo ipapo otherwise mutemo unoti village enter graveyard 1 kumwe kwese zvinoremekedzwa zvinoteererwa asi machina mhora toita zvatinoda munhu anongoti hanzi ini ndoda pamba pangu hapana pamba pako paunoviga tinoita graveyard imwe chete mumusha kana ndatoti itai 2 ndaremekedza
Saka ndo imwe yenyaya mwenda mberi iyoyo. Mobva matoti apa pavharwa asi munozviita paine kuwirirana nevana vemumusha. Saka ndati munoita you go through a village assembly mokurukura modebate. Basa rasabhuku harisiri kupfumbata chibhakera kuti zvandareva ndoita. Anotenderwa kugopfumbata chibhakera ndimambo. Ndosaka ndigara ndakapiwa tsvimbo iyi yekuti kana zvanetsa toita sei tombonongedzera kuti iwewe gara pasi iwewe. Sabhuku vanokurukura kusvikira vanhu taurirana. Tinokurukura kusvika taurirana kuitira kuti mumusha musave negakava. Mambo ndo vanozouya vachisa mutemo wekuti zvandareva ndizvozvo. Kana mimatadza kuzvigadzirisa nongoenera mushoko rekuti zvandareva ndareva vandapedza. Handisichatarisa kuti ari kurwadziwa ndiani, ari kufara nazvo ndiani. Panhau yedu kuti ane zvaye imi sabhuku ndakanga ndavaripisa mbudza vakati nhambudzi ikauya nenhau iyi iri mudare nhasi. Vakati vakatoripa vakaitinha ikauya. Ndavaudza musikanzwa yacho kuti apa chandiri kukuripisira iyi nhau yekuti taikurukura tichitsvaga nzira dzokuti tomira papi asi tiri bhizi kukurukura kugova rimuchero. Zvoreva kuti ndandangokurukura hangu asi hapana chandaikurukura hani ndozvandakaripisira izvozvo. Ende dai mandibatsirawo kuti ndisawanikwe ndichigara ndichingoti mwenda mberi. Hazviiti. Ndibatsireiwo baba. Ndibatsireiwo. Pane chinhu chinonzi ukama chatofana kuremekedza nogara takasimbisisa. Tikachitarisira pasi chinhu chocho hatina kwatiri kuenda. 1 month mwenda mberi gadzisai zvomumusha menyu, nyaya dzemagraveyard, nyaya dzekuziva vana vese vari mumusha menyu, nyaya dzenzvimbo dzokuvakwa dzamusingatendere, nyaya dzevanhu vari kupinda nepamaponga vachiwira gomo remawanga. Mugwagwa iwoyo ngauvharwe. Vanhu vari kupira gomo iroro ngavabude. Gomo imomo handisi kuvada. Handiti gomo rungudzira iwoyo ngauvharwe. Hapana vanhu vari kupinda ipapo. Ipapo tichatokumbira rubatsiro rwamuna kuti tive nesimba. Takambozviita tikakundwa nekuti vamwe vacho vanobva vauya vachifuraisa zvimakadhi zvokuti toona kuti vanenge mashefu. Saka tobva tazoita mapipipikutya. Takukumbira rubatsiro kunoku kuna shefu Chinamhora. Shefu wekunoku. Kana shefu Chinamhora vakanga vati apa hapapindwa apa. Izwi rashefu Chinamhora ndo rinofanira kuremekedzwa. Saka hongu tazinzwa shefu mauya asi dai mauya muchinditi ndapfuura nekuna mambo ndobva vanditendera. Makabata kapepa kakadhindwa namambo kuti ndamutendera kuti uya upinde. Zvinobva zvanaka handiti. Saka kana ari shefu anofanira kuremekedzawo varidzi vedunhu handiti. Uyo nekuna mambo Chinamhora. Kana tsamba yavo auya ndamutendera ndanzwisisa zvaada kuita indoudza ziso rangu vamemo ndine mwana nhingi wandatendera kuti auye mumusha menyu azoita zvakati ari kuuya nguva dzakati achibuda nguva dzakati. Ndipeiwo ziso mutarisi. Handi zvanaka? Inini munhu akangouya obva azosvika achiti kadhi rangu iri ndiri shefu mozowanikwa muine zvitunha mugomomo anobvunzwa ndiani? Handiti sabvumo nemoma kutotorwa makuiswa kuchitokisa. Titsanangurirei kuti vanhu vakazofira mugomo menyu chirudzii hamusi kuziva. Saka zvigaro zvebasa ngazvishandiswe nenzira dzakakodzera. Hongu tinozvinzwisisa kuti kune vakuru variko asiwo vakuru muchauya mubva maita kuti vana vatadze kushanda. Vana vatadza kushanda pachauyawo imwe nhubu mumashure menyu yobva yabva yarepa madzimai ese mumusha, yobva yapedza kuba vanhu vese mbudzi dzese dzopiwa, yobva yapedza yauraya vanhu vari mugomo imomo. Zvodii? Ndakasangana neripoti yekunzi taane vanhu vari kuuya vechipostori vari kupinda mumakomo. Vanopinda vari madzimai kana 30 nevarume kana 10. Madzimai anenge akakumura hembe kusara usina kana chinhu vachinamata. Zviri kuitika izvozvo Machinamhora. Ndine ripoti yelast week gomo repaGabriela. Zvakaitika zvandinotaura izvo. And almost 4 times zvichiitika. Zvimachechi echipostori vari kuuya vachipinda mumakomo vachinamata madzimai akashama. Kana kuti vanenge vakangomonerera vasina nhumbi dzemukati. Kushama kusara vasina kana chinhu. Madzimai ozvibvunza kuti madzimai aya 30 aya pane varume vavo here apa? Kana kuti hapana? Mudzimai upi anoda kukumura pamberi pevamwe varume vese vaasingazivi?
chii chiri kuzoitika apa kana vanhu vachinamata vakadai? Chiri kunamata here kuti kana kwaane zvimwe? Saka menyu mugomo ndomumwe macho muri kupinda vanhu vachidii nezita rekuti tiri kunonamata. Saka ngatizvirwisei tizvidzivirire izvozvo. Chinhu chatiri kuita ipapo tiri kudzivirira upenyu hwevatiri kuona nevatisiri kuona, tichiita kuti chinhu chinonzi hunhu netsika zviremekedzwa, uye dunhu redu rirambe rine chiremerera charo, nokuti dunhu rinorerutswa nevanhu vanouya nenzira dzakadaro idzodzo, maripotsi achibuda achienda kunzou. Saka mwedzi wanda kupai mwenda mberi, zvese zvichemo zviri mumusha ngazviuye muzvinzwe, muzvigadzirise, tiite zvisungo zvemusha, kuti ndo maitiro atichaita zvinhu mumusha, handiti? And then tabvepo mimi muchazondiyeuchidza zvandakakumbira kuti ndiwana nenemi, ngatizviyeukei. And anytime soon ndichakukumbira imimi sabhuku nekomiti yenyu tigosangana zvakare. Patingisangana nemi handisi kusangana nemi chete, dunhu ramambo rese, timbokurukura futi tiyeuchidzane zviye zvandakataura kuti icho nechicho nechicho nechicho, ngativhurei meso tione kukosha kwazvo, tizvichengetedze. Zvakanaka iwe George, mombe yangu ndoparini? Ndati riini? Ndakubvunza bvunze uye ndati riini? Shama, yavana kutaura muchidaro mwenda mberi. Mombe munoenda musa 7 March. Pano. Unofunga pamwe zviri nyore utokanganwa kuti havada mari yavo kubva kwauri wakachita. Avo vanopiwa mari yavo newe. Kana watadza kuvapa mari yavo vanokusungisa uenda kujeri. Inondonyora judgment yekuti ngavape. Obva vaklaima mari yavo kwauri iwewe. Obva watadza kuibhadhara. Dare rinobva rakuendesa kujeri. Because kutengesa chisingatengeswi uchita musikanzwa. Kuseka ungapa kuita zvokutamba. Kutamba totanga tichiseka kudai. But kwandiri kuenda uko hakuna kuseka zvisusu semaitwa kuita. Kwakaoma. Saka ndipindure mombe yangu nonipa riini? Oh, that's 7 March. Mupe mombe yangu. Ivi wakumana imanda tusine hapo. Munopuri pa mombe kwa maponga rini? So 7 March. Nda mombe yangu pano. Muneudza muno. Tindopowe kwa maponga. Wati? I'm sorry, ma'am. Inini ndiri mwana wa Daniel. Ndini muridzi wenzvimbo iyi. Ndanga ndichida kubvunzawo mambo pamati pachatsvagwa graveyard 1. Richange richivi rekwamaponga. Richange richivigawo nekwamaponga chete here kana kuti nevatorwa vakatengesera. Nyaya iyoyo yapinda mudare ripi iyoyo? Ndofunga ndataura nyaya yekuti tiri kukurukura semhuri toita zvisungo. Tiri kuunza zvichemo zvedu through komiti yedu yoenda kuna sabhuku. Handiti taisa zvichemo tozogara musangano wemusha toona kuti tikuisa chisungo chipi pane chichemo chega chega chinenge chaunzwa. Nekuti ndikapindura nyaya iyoyo muno ndaita basa ramambo, ndoita basa rasabhuku futi. Handizvoera. Saka zvichemo ngazviuye through komiti yenyu zvosvika kuna sabhuku. Sabhuku odedzera musangano. Izvozvi endai munodedzera kuti vanhu ngavanyore zvichemo zvavo vazviunze kukomiti. Modedza komiti yenyu mimi sabhuku mogara nayo pasi motarisa zvichemo. Handiti matarisa zvichemo mogadzira agenda ine zvichemo zvenyu zvevanhuka. From there modedzera general meeting, village assembly meeting. Madedzera village assembly mimi sekomiti zvichemo maanazvo. Handiti makushanga kuti chichemo chakati vanhu vokurukura moisa chisungo, chichemo chakati vokurukura moisa chisungo. Kubva ipapo mapedza sekretari womusha wosimuka wotaura zvisungo. Pane zvakati taisa chisungo chekuti, pane zvakati taisa chisungo chekuti, pane zvakati taisa chisungo chekuti. Handiti ende chisungo ichocho zvonyorwa minutes, monyorwa register, zosainwa kuti ndozvatawirirana musi wakati izvi. Kana paine zvazotyoka tochibvunzana kuti musi wakati takagara musangano tikaisunga kuti kusei apa pazotyorwa. Kana nyange akava mugari wemusha dai wakamwenda mberi. Musi uye makawirirana kuti zvakati vhurai maminitsi yenyu emusangano watakaita muna February. Vhurai ikodzero yangu semugari wemusha movhura apa makati apa makati apa makati matyora mutemo ukamwenda mberi. Handizvo? Kana munhu akati ndakunomhangara kwamambo kusabhuku anotyora mutemo oyo mhangara nekuti pane zvisungo zviripo. Saka iwewe chichemo chako ngachipinde through channel yandataura
tosvikawo tochikurukura, asi ndaramba kumbunyikidza vanhu kuti muite mutemo wokuti zvandareva ndareva. Anoita izvozvo ndimambo chete. Imi munoramba muchikurukura kusvikira mayanana nemhuri. Mazvita ndapedza. chikumbiro chandinachochangamiri ndechegomora mataura kuti vatingaise havangaoneri kana tumapechi izvo zvakazara kumberi gomo ironi riri kutakura izvozvo zvakatakura zvinotyisa mandiri kutirandakaona kuti tutakafowa vanya kuzvifokuzotura mweya kuseni ya rimwe rebasa rasabhuku nekomiti yake. Sabhuku nemusha ndovanofanira kuchengetedza zviwanikwa nenzvimbo dziri munharaunda mavo. urema zviite urema vakatorema kudhara ndavati masabhuku mukona zvitoisira pasi, asi mutora miriri hurumende, mutori hurumende pachenyu mutori hurumende yakazvikwanira nekomiti yenyu vanhu 7 iyeye ikomiti yehurumende iyoiye. So sabhuku nekomiti yake vanhu 7 nemusha wese, handiti ka mamatoita vanhu vakawanda, ndimofanira kuchengetedza nharaunda nezvakautenderedzai nokupa mutemo netsika dzenharaunda yani yenyu. So makabatana sabhuku nekomiti yenyuye nemusha wese kuti ndozvatakuda zvipi zvatakuda izvo, handiti moita zvisungo zvenyu moti ndo zvatakuda zvipi zvatakuda izvo, munotozviteedzera zvakatoita. Kana makundikana palevho yenyu yasabhuku nekomiti yenyu nemusha, handiti makuenda pana headman pana kansela makuenda paward, asi kazhinji kacho hamumbokundikana kana masvika pa. Chakakoshesesa ndechekuti sabhuku nemusha nekomiti yenyu takamagara pasi meiziva nyaya iyoyi, munotaura nemusha wese, musha wese unzwisisa direction yamuda kuenda pane kwamakananga nezvamuda kuita. Musha wese kuti takufamba tese nzira imwe chete. Muono namambo nemuono nemisabhuku imimi pamusoro pegomo ngave nemusha chii, ngave nemusha wese, handiti motanga kana kutaurira nevanhu vari kuuya nhasi nomauya, handiti kubvira svondo no hatiri kuona munhu papi, hatiri kuona pano. Zvakakosha pamunoita musangano izvi ivai nemaminutes enyu akanyengwa zvakanaka nemunhu wese anga aripo, handiti uye neregista ramutora mamboreri raanosaina kumberi kwezarani kuti kana mazotaura kana mazobvunza moti zvidokwa zvabva zvipi dokwa zvabva zvo makazoverenga bhuku emabasa ehusabhuku kuti basa rasabhuku chii ndorimwe basa rasabhuku ripi, basa rasabhuku iroriri. So mufanira kutodzirwa hondo idzodzo, mutori hurumende yakatokwana pachei nekomiti yevanhu ve7 iyi, ikomiti yehurumende handinonzi video komiti yehurumende village development committee, handiti nemusha wese wamatsigirana, handiti ndanano anga kuchidzirei kana mawirana nemusha wese moti zvasikuda zvipi zvasikuda izvo. So mune simba rakanyanyisa zvisingaite, musari matomhera vanakansela, musari mamboenda kuna headman mega pachenyu semusha mufanira kuchengetedza nzvimbo ipi, nzvimbo iyoyo. Uyezve vanhu vari kukwira mugomo havauye vega, pane vana vemuvhileji varimomo vadiki nevakuru. Pamakaita musangano zvese zvinopera izvi nokuti havangouya vega. ipapo ishe chakamire vanouye zvinezvika mufana chikura vega. Regai tipedze nyaya yatichidai so. Ndine musangano wandiri kukumbira kuti uitwe. Ndine bazi rehurumende vari kuuya mugomo remawanga, vane zvavari kuuya kuzoongorora imomo vandoda kuti ndishandidzane navo. Ndikatadza kuuya mozviyeuka izvozvo. Pavachauya kurukurai nhau yevanhu vari kupinda mugomo remawanga, tive nepozisheni imwe chete yekuti toshandidzana sei kuti gomo iroro richengetedzeke, kusangoita vanhu vanongopinda madiro avo. Kana suggestion yenyu ndeyekuti tinge tine mapurisa emusha vanoita basa iroro, kana paine fee yawiraramwa zvoitwa saizvozvo, uye zvakare kuti tinge tine support yekubva kumapurisa pazviri. Pamusangano iwoyo pauchaitwa tichakumbira mapurisa epeace ipapa kuti vauye, kuti nyaya iyoyo pamunoikurukura munokurukura venational museums
ofisi yamambo, mapurisa epeace pamwe chete navamunemu tipanane pfungwa kuti topaita sei. Imi chenyu muri kuvatsanangurira uremu hwezviri kuitika nematambudziko atinogona kusangana nawo padambo nezviri kuitika. Ivo sebazi rehurumende votipawo pfungwa dzavo nekuti gomo remavanga riri under national reserves and monuments. Saka izwi ravo tinorida ipapo sezvandakataura paye kuti isusu tiri maziso ekuchengetedza makomo aya tisu varedzi vavo, asi tinoshandidzana nebazi rehurumende kuti tione pfungwa dzataita dzese dzikwanise kuzoimplementeka dzichiteera mutemo. Saka pamusangano iwoyo ndokumbirawo izvozvo tizviite. Ndokuyeuchidzai makombe, ndokuyeuchidzai muenda mberi. Kana musangano wacho wave kuitwa ndokumbirawo kuti muvepo. Kana muine vekomiti yenyu ndokumbira kuti pachaitwa musangano iwoyo ngativeipo nekomiti yemusha tizive mamwe madevelopments ari kuitika mumusha medu, tisazongorikana takuyangoita sesurprise. Saka vane zvavari kufambira. I think zvavanenge vachifambira pavanouya vanobva kutsanangurirai. Izvo zvandakakumbirwa namambo kuti tuye tiite pano isusu tese toziva toisawo zvichemo zvedu toshandidzana. Tikambopanyora chibhodhi apa kuti vaone chibhodhi chinoramidza kumirira pavanomisa mabhazi mukarambirema kuiswa chibhodhi chinoratidza vaira basa komiti sabhu akabva akashaiko yakandandisiri mukomiti ndiri mukomiti kwakanyorwa chibhodhi chakanyorwa saka ndatika izvozvo ngatizozviitei mushure memusangano wandareva taita chisungo ofisi yamambo makurisa nezvinozivi taita chisungo vane masinabedzerwa yagatisaiyapo